Vanhu pavanonamata kuti Mwari raise my destiny helpers for my life, vanofunga one side kuti destiny helper munhu ari very rich and kind. Sometimes your destiny helper munhu ane problem yaunofanirwa kuhelpa today, paanoraisa okuhelpawo tomorrow. Destiny helper murume uyu imhinduro ihelp kuna David, but David anofanira kutanga ahelpa help yake kubatsira mubatsiri wako. That's why Jesu aikumbira mvura kune mukadzi weSamaria paakanyimwa, ndokubva audza mukadzi uyu chakavanzika kuti dai waiziva iwewe ndiwo waikumbira futi kuno, kuda kuti uri kukumbirwa nechinhu chine zvinhu zviri nani. Dambudziko ratiinaro nderekuti mhinduro dzatakapiwa naMwari dzimwe dzacho takaponda. There are times yekuti formula yauri kushandisa iri biblical zviri mushoko raMwari but it's not the right formula for the problem you are facing. Saka Jesu akati zverudzi urwu zverudzi urwu kuda kuti kune zvine marudzi nemarudzi. Saka paanoti zverudzi urwu zvinoda kunyengetera nekutsanya kureva kuti kune zvisina izvozvo. Saka pamwe pacho ukatsanya zvisiri zverudzi irworwo unoonda mahara. Asi kuti zvisarega kutsanya but ziva kuti ndezverudzi. Kuchikoro kana matasereko ukasaverenga unofoira. Ndezverudzi rwekuda kusada zvaunodila nazvo izvi asi zveprayer. Pamwe pacho chiri more dangerous ilove yauri kupiwa panguva isiriyo nevanhu vasiriyo. Kare vanhu vaiyambirwa kuti ngwarira vavengi vako, mazuva ano ngwarira munhu anokuda. Ah, munhu anokuda ari dangerous. Uchiona BP dzinowangu vanhu so, inyaya yevanhu vanodanana nawo. Topedza, munhu akatobvisa pfuma akakuroora ndiani BP yaunda wewe. Anokuda ari dangerous. Pakashaikwa Mwari anokuda wacho ndo problem hombe. Unodiwa nezvinokunetsa. Kunetseka kwese munhu wakudanana naye. Kwete akakumaka anokuda. Ndatokukuziya ndokuya kwini hombe yetoti uye kukuona izvi. Kwete enemy yako munhu waunodanana naye. Unoti ndikasanamata ndinopara kuda nedambudziko rangu. Asi kana chengetedzai dzimba idzi. Vauri kuti havasi kudzichengetedza vanotoshingira darika iwewe. Vanoshingira zvisingaiti. But kune mweya unoorwa nefamily yake wakaendesa murume wake. Iwe wako kusairira uko haisi nyaya zvakawanda kuti anozvibata nekudii nekudii. Pamwe haana zvekuendesa nokuti kunodhura. Asi hauzvizive. Kunze uko hakudiwe munhu, kunodiwa zvine munhu. Munhu anodiwa kumba kwake chete. Kunze uko havaite zvelove. Havaite izvozvo. Saka uchikati murume wangu handinai pamba, ah, hagoni kubata murume wangu mushe saka vakaenda. Wako akawana zvekuendesa anomukira kuseni. Handingati kutripika. Kutodhura kunze uku. Kumwe kusaenda so zvekuendesa hapana. Because havangodi munhu no. Vanoda rent kunze uku. Naye anotambira wako haendi kuchikoro. Akatoenda yatoo ngozi. Vaenda. Kana ivo havatombomuda ikoko. But ukaona vane vakaenda so. Asi kana muna kurongeka. Kana auya pamba so anobikirwa anokiswa. Unokisa sei munhu asingauyi? Usakamanutsa anopiwa so haasi valid manje. Unohabga murume wako unomukisa unohabga munhu adzoka. Mamanutsa ashande. Anotoda Jesu anoshedza Razaro akafa nokuti kana atourayiwa nemishonga kudzoka panotoda simba raKristu kuti adzoke. Manotesa wakapiwa haasenze. Anotopinda zvikwereti munhu kuenda kunze. Zvakaoma. Yet you judge others. Ukati ubvise mweya wekutsvinya, wekutarisira vamwe pasi, wekujaja vamwe. Ungoti asi Mwari makandiwanirawo nyasha. Hama dzangu dziwanirewo nyasha. Iva nemwoyo neupenyu hwevamwe vako.